Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paZerare 263. Kana uri munyowani, please make sure kuti wasubscribe uchena on that notification bell. Ngatiwanze likes pa this video uyezve muri kuendera maupdates epanapa muri kunyika dzipi. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yabuda nemuchechi maprofit kuda kwashe Jose. Message iyo ya Greatman takamboona Prophet Passion Java vakabuda maswitch social media vachiti anzi tinonamatira Greatman akasimuka pawheelchair achifamba. But Prophet kuda kwashe Jose kunamatirwa kwa Greatman achifamba zvanzi akazvarwa akadaro, hapana chinochinja. Mwari ndo vakasarudza sarudzo iyoyo, hakuna anonamatira mukoma vedu vaGreatman vakafamba. Musatsvage mafollowers kuti malikes nekuda kwehurema hwemunhu, zvakashata nesituation yemunhu hanzi zvakashata. So dakusiyai muchiona short video, apedza kuona short video tozvanofunga mucomment section. Prophet avataura chokwadi ndini update yavhundutsa nyika yese yeZimbabwe iri kuteera futi yemuchechi maprofit kuda kwashe Jose. Ngatione first update. Now I'm seeing our wonderful brother here in the house. I'm seeing our wonderful. I'm sure it doesn't need introduction. Clap your hands for Jesus. Wow. Amazing. Amazing. With this amazing team, we are so happy. We have got Brother Greatman in the house. Yes, sir. Wow, this is amazing. Please, you can just bring him. Just a word of greeting. It will be so good from our brother. Please just show him some love in the house of God. You can show him some love. Let's just clap hands for them. Yes. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Wow. That's You know, amazing. You can come forward, please. Bring it forward. Hallelujah. Amen. Thank you. Wow, how are you, my brother? How are you, brother? Chibomuresai kereke yakakutarisai panapo. Kereke ndinokukwazisai, ndinoziva munondida chose, ini ndinokudai. Ndimbosukuzai maoko tioneka ungadai uri papa. Amen. Nditenderezva kare kukwazisa Prophet Baba. Amen. Ndoda kukwazisai kukuona ngekutanga Amen. muupenyu. Amen. Mufaro wangu sangana neni baba. So this is our brother. He's visited to church today. We are so happy as well. So by just also seeing what our brother is doing, helping other people, kuti vagone kuwana zvekufambisa vari mumaconditions akasiyana. So we have also decided to buy some wheelchairs to help. He's already doing it, just to support what he's doing. Amen. He's doing a very wonderful work. He's doing a very wonderful work. So some people, they say, men of God, why can't you heal our brother Greatman? Why can't you heal this? If you are saying you are healing this, we are created in different ways. Right? This is not a condition. That's how God made him. That's how God created him. See? So when you look at him, you are seeing the image of God. Amen. So sometimes umwe ari kuhilwa ari pawheelchair munhu akachikoka gumbo anga achitombofamba maybe uyu maybe ane condition yakadai or mumwe might be in that condition but not plan yaMwari. Anditi akaberekwa ari munhu anga
makumbo ake anga atombori nesimba. Oh, something happened while achiri mudiki. So umwe mwari wanenge akatongodesigner is going to be like this. And we see our brother here, he's doing a very wonderful work. He's doing an amazing work. Let's just clap hands for. Wow. Thank you so much for coming, Kunamatirwa. Ndinoda kuzisai kuti ndinonzi Greatman wamunongoona wewe. Vanganoti dzinonetsa dzinotaurisa dzinoita sei. Next update iyo yabuda nemucheche futi maprofeti kuda kwashe Jose iyo yatyisa nyika yese yeZimbabwe. Mashila. Ndinoti kune vasiri kutenda kuti pano pana Mwari mupenyu. Chimbonditaridzireiwo hanzvadzi yangu. Mama shaya hama yenyu for how long? Kubva 2024 musi wa 24 July ndopa akabuda pamba kusvikira nezuro Saturday. All right, so anga isiri nyore asi Mwari wemunzvimbo ino anoshamisa. Zvairema zvichirwadza asi ndinongoti Ebeneza. wow. Mwana uyu akatanga kurwara 2019. You can come Yes, forward. men of God Thank and all the church members. We have our mother here who came with a son who went missing for almost close to 2 years. He has been missing. This guy is called, his name is Joseph. He stays in Domboshava. But the mother was saying this man went missing for 2 years since 2024. So he has been coming here, men of God, asking for the prayers from the men of God and pleading with him to pray for him, to pray for her so that she will find her son. Men of God, when she was telling us, she was narrating that the sister saw this man who is actually 30 years old, who was staying in the streets. As we all can see, the condition of the man here, who is actually 30 years old, and his name is Joseph, who was staying in the street. So the sister said she saw him when she was in a combi, and she just identified him. That's why they are here, men of God. They have come with their powerful testimony with this guy called Joseph, who is 30 years old, who went missing for 2 years. And they only found him yesterday, men of God. Let us hear them talking. Did they ever been prayed for this man? The man has not been prayed for, but the mother and the sisters were coming to church, and you prayed for them. I prayed for them. Yes. A card. I prayed for their card. Yes, you pray for the card. Oh, amazing. Yes, they came with a picture when he was missing for 2 years, men of God. I remember and you said to them, you are going to find him. And today they are celebrating one of their family members who is actually back in the family. Let us hear them telling us, men of God. Wow. Wow. Amen, church. Amen, church. Please, you can do better for her. Please, just clap hands for Jesus. Hallelujah, church. Amen. Ndaifunga kuti mwanakomana uyu hakusisina nekuti zvanga zvichirema zvairwadza yanga isiri nyore asi Mwari wemunzvimbo ino anoshamisa. Mwari wenzvimbo ino anoshamisa. Can you celebrate Jesus as they are testifying the miracles that are happening in their life? Ndinoti kune vasiri kutenda kuti pano pana Mwari mupenyu. Chimbonditaridzireiwo hanzvadzi yangu. Vazhinji vaindibvunza, makazoiwana here hanzvadzi yenyu? Ndichiti kwete, handisati ndaiwana. Kuti muchaiwana? Mwari wamuri kunamata habatsiri chinhu, tsvakai kumwe. Asi ndakaona ukuru hwaMwari, ndaingoramba ndichiti anodzoka nguva ndo isati yakwana. Anodzoka ende achadzoka. But ndakaona ukuru hwaMwari nezuro Saturday makuseni. Ndiri munhu wavhenda. Ndakamukomutswa makuseni zvichinzi usaende kumbari, enda kushowground unohodhera ikoko. Ndopa ndakabuda makuseni ndichienda kumapasti 4. Ndichinosvika ndichihodha kushowground. Ndakatanga kuona Mwari ndichiri kuhodha. Kuwana zvinhu nemapraise akachipa zvakandishoka zvikandishamisa kuti kosei ndiri kuwana zvinhu zvakadai mazuva ese zvichitokura, ende vamwe vanhu mapraises avari kutengeserwa nawo akatosiyana neandiri kutengesa nawo. Ndandiri kutenga nawo.
ndokubva ndabva pamusika ndokuenda panokwirirwa makombi kushowground ndakudzoka kunokumba. Ndiri munhu wekuti ndikaenda kumbari ndikagara mukombi ndinokotsira. Zvaiva nemubvunzo mwoyo mangu kuti ko sei ndichikotsira kana ndagara mukombi. Ndichibva kushowground ndikaenda kunohodhera kushowground ndaikotsiriswa, but zvaindinetsa kuti ko sei ndichikotsira kana ndagara mukombi. Rimwe zuva ndobva ndangoti aregera nditore water of testimony ndimwe. Pandinomwa water of testimony handikotsiri. Pandinotora water of testimony pese pandakwirira handikotsiri. Munoziva kuti nezuro ndakati ndakotsira ndakagara mukombi, asi water of testimony yanga iri mubhegi ndakakangana. Ndokubva ndatanga kukotsira kubva kushowground kusvikira tadarika pamvere chena. Ndobva ndanzi naconductor, imi mbuya imi mukai, imi mbuya vetswanda mukai tipewo change ye10. Ndikati handina change zvakanzi ko munovatire mukombi. Ndikati ndinenge ndakaneta zvakawanda zviri kutinetesa. Zvikanzi zvoni mbuya mukai, ndati mukai apa. Ndobva ndamutswa. Saka ndini handa kuzoti Mwari apfeka conductor kuti ndione hanzvadzi yangu. Ndokubva ndamuka. Wow. Chimbomberera Jesu maoko ipapo. Chibva ndamuka. Pasina nguva ndofunga half a kilometer kuti ndisangane naye. Ndokubva atanga kundivaraidza achinditaudza nyaya. Zvinhu zvazvo zvakachipa here nhasi zvisingasimboitiki kubvunzwa naconductor kuti zvinhu zvazvo zvakachipa here. Ndikati ko seiko muri kungondibvunza. Zvikanzi nevanhu musavadisturbe kuvata siya vavata. Zvikanzi ndati ngavamuke mai ava, imi mbuya ndati mukai, toita zvezvehasha achindimutsa. Saka ndakangoti fambe 100 kilometers. Ndobva ndaona kuti mvero. Ndobva ndati driver misa mota, mwana wamai vangu wandiri kutsvaga. Panguva iyoyo ndakanzwa kupfekwa zvekuti ndakanzwa muviri wangu kufambwa. Ndatanga kufambwa. Ndobva ndanzwa hana yangu kurova. Ndikati driver mwana wamai vangu, handisirohwe nehana pandinoona benzi murodhi. Ndobva driver amisa mota, but yakanonoka kubata mabhireki. Ndobva amisa half a 100 meters. Tungoti 50 meters. Ndobva temiyo ndaburuka. Ndikati zvinhu zvangu hazvina basa. Kana zvikarasika upenyu hwemunhu wandandichitsvaga ndiwo wandiri kuda. Enda unosiya zvinhu zvangu pa10 of Conzetium. Inini ndakudzokera kumashure ndidzokerere mwana wamai vangu. Time iyoyo ndakanzwa kupfekwa, ndakanga ndisisiri ini panguva iyoyo. Ndakashaya kuziva kuti zvaakuitika pandiri chachi. Ndanga ndisisina fiye yekutya kuti saka ndichaita sei, saka ndichahwina sei munhu uyu. Asi Mwari vakandisimbisa. Mwari vakandipa simba, ndikamhanya. Vanhu vakashamisika kuti munhu akasimba kudai anomhanya sei. Ndakamhanya, hama dzangu handidi kukunyepera. Ndichibva ndati too late, munhu ari kufamba. Ende aifamba, hama dzangu handidi kukunyeperai. Aifamba zvokuti zvasina kumira musha. Aita kunge munhu ari kumhanya asi iye achifamba. Nhambwe dzairova dzaityisa. Ndichibva ndati ndiregera ndimise kombi. Ndobva ndamisa kombi, ndobva ndakumbira, ndobva ndavaexplainera. Ndiri kutsvaga hanzvadzi yangu akabuda pamba 24 July. Nhasi ndiri kutomuona. Ende ndichibva kushowground ndobva ndamuona. Saka ndiri kuda kuti ndikukumbira kuti munondisiya pamberi pake muite kakumu-overtake. Then ndobva ndasvika paari. Zvikanzi saka munokwanisa kumubata here vanhu vachimuona vazhinji vakaridza mhere mukombi. Ndikati musacheme Mwari vanesu. Ndakangotanga kunamata. Mama shaya hama yenyu for how long? Kubva 2024 musi wa24 July ndopa akabuda pamba kusvikira nezuro Saturday. All right, so we want to ask, kuno kuchechi manga muchiya muchinamatirwa chii? Kuti pozi kune mwe munhu akatarisa ane hama yawo yakangotiza. Chii chamanga muchinamatirwa? Tauya takabata foto rake every Sunday. Even kuma 1 taisvika nefoto takabata. Vamwe vanhu vemuchechi vaitiona takabata foto every pese patinonamatirwa nemunhu waMwari vaivhunzana kuti mukomana hasati awaniko. Saka vanoitokubvunzai manje muchechi? Vaitobvunzana. Vamwe votobvunza kuti hamusati mamuwana mukomana uyu. Toti hatisati tamuwana. Toti tichamuwana nezita raJesu nekubudikidza naMwari wenzvimbo ino. Just clap hands for their faith. Jesu maoko. This is another level of faith. Amen. This is another level of faith. We can do better. Clap hands for their faith as well. Amen. So let us hear what the mother has to say concerning this issue of the missing child. Amen. Tinongoti Ebenezer, Mwari watisvitsa pano.
zvairema zvichirwadza asi ndinongoti Ebenezer. Wow. Mwana uyu akatanga kurwara 2019 akabva kukadoma netsoka kusvika kuno kuHarare. Ndaigara kuHeathcliff Extension ndichitengesera pamuzinda pamashops ndine musika ipapo. Ndakamukira kuenda kuMbare Makuseni. Ndichidzoka kuMbare ndakasvikosangana naye achiuya kumba aine muzukuru wake. Muzukuru wangu ari uko kune vakomana ari kuseri anonzi Tanazo Manyota. Ndakati naye iwe Josi Potanaswa wamuona kuzvanzi ndangosvika zvichinzi anga achifamba pamuzinda achiita up and down pamuzinda kusvikira iva vasisi vake vakamuona nezuro ndo vakamuona futi musi wacho waakauya kubva ukado. Ndobva ndati chii chiri kuitika, uri kurwara here? Akati handirwari. Ndakasvika kumba ndobva ndamuti chikafu ichi ndobva ndadzokera kumusika. Ndasvika kumusika ndobva ndagara. Ndakasvika akarara kumba ndadzokera kumba. Saka ndakazoti ndakazoona mwana abuda papera 1 week haana kudzoka pamba pa 1 week iyoyo. Akabuda past 7 manheru. Takanzwa kuma9 takuzofonerwa kunzi amaita basa mukomana tamuona kuairport kuna naatete vacho. Ndokwaale alright. Ndobva ndati zvakanaka ndishova ndobva ndaenda kuna natete. Ndobva ndangoti indasina kuziva kuti hangu akadi akasvika kunoko. Aiwa kana ari kuno hake it's okay. All right. What do you want to say? The good thing is you found your child. Mungade kuti kudini kune munhu ane hama yake akashaya. Mode kunze kuti kudini? Inini ndinoda kungotenda Mwari wemuno muchechi, Mwari waprofeti kuda kwashe Josi. Ndine hope dzandairota pamusoro pemwana uyu kumushayiwa kwedu. Ndakatanga kurota convoy Prophet motikari yavo iri kumberi, maoverseer achiteera mashure vachisvika kwagutu pamba pandandakaroorwa ini. Vakasvika kwagutu Prophet ndokuti kuna overseer Manongwa atidzike pastendi pamai ava kune zvakasiya zvaitwa nambuya vevana ava. Vakasvika ndokuvheneka kudai payadhi pandaigara. Overseer Manongwa vakanzi bvisai apa, vachibvisa zvinhu kukona uku, vakabvisa zvinhu kukona uku, vakaenda kugedhe rokumabvazuva kwataenda nako tienda kana kubhasi kana kuti kunochera mvura. Pakabviswa hoko 3 dzanga dzakasungirirwa shinda yegreen red. Ndakabva ndatanga kukorokotedzwa zvichinzi Josi adzoka, kureva iye mwana wangu uyu nevanhu vaindikorokotedza. Wanonzi Joseph Makaya. Okay. Anonzi Joseph Makaya. Twitter for the international viewers. Zvadaro mwana uyu ndaingoti kana ndikamuka usiku ndaiti Mwari saka muda kuti zvizoita sei. All right, family. I see you are very happy. So, my sister, kubadhera masangana naye pane change ya pari here? Kubva nezuro zvanga ari ndichimuona nepandakazobva kumba kwamama pandakanomusiya ikoko nezvandiri kuona nhasi zvine kachenji kekuti ari kunyatsokunzwisisawo zviri nane panharo dzaaita dzekutoda kutiza. Wow. He's a good boy. Yes. I want to pray for him. Brother Joseph, Kunamatirwa. Minister akada kufanana nerangu, but rangu arina PH cheti. So the man of God is praying for this man who actually went missing for close to 2 years. So we are seeing the man of God praying for him. His family has been narrating to us that he went missing since 2024. They did not know where he was staying. They are here, people of God, testifying and giving a testimony to us of finding their relative. They were coming here, people of God, with his picture for prayers. And the man of God kept on praying for them each and every time that they came. And he was declaring that they were going to find him. But today, as we all can see, we are seeing a powerful testimony in our midst, where we are seeing the family are celebrating the unification of their family member who was actually
nowhere to be found since 2024. He was not available. They did not know where he was staying. They did not have his whereabouts. But today, people of God, they are celebrating the unification with their relative who went missing since 2024. They are here celebrating the power of God through the man of God, Prophet Kudakwashe Joseph. They were coming with a picture and he was being prayed for in his absence. They were praying, he was praying for him, and he declared that one day they are going to find their relative. He declared that one day they are going to celebrate their relative. Today, as we all can see, the mother is here. The two sisters are here. They found him yesterday, Saturday, He's delivered. when he was just walking around. Jesus' mighty name. Can Thank we you all so give much. glory to Jesus? Amen. Let's clap hands to Jesus. He's free. Go and see from today. He's a gentleman. He's delivered.